Mas Zimbabwe, pani yae ma purisa. Yandura utora pana. Mambo ndini zvino ndichiti churi ndaende churi ndaende. Munhu anonzi churi ye hapana zvaanoziya munhu. Ma roadblocks enganetsa ma Zimbabwe ese population yese. Yanetswa ne ma roadblocks nekuda kwa churu. Hatidi kumbaona munyika meda musina hondo hondo yakapera 1980. Ma roadblock ndechiyaya. Hatidi kumbozoona ma roads made izvi. Ndechi ma roadblock. Nyika iri independent ndei ma roadblock wa. Tunoda kuona VID isu. Ichiona kuti motokari dziri roadworthy here ndoya tinoda kuona VID zvapera noti ma roadblock ekunonotsa vanhu vari kuda kubuilda economy yacho kuti iende pakanaka muchivanonotsa kumabasa nema roadblock ekuda kuvabira mari atiri kumbozviona ndo zvatafaita hard kuti kupinde vamunangwa kwavo ndindo mhosva dzacho idzodzo atiri kumbozviona mapurisa. Mune mabasa akawanda mina wewe. Madhoketsa anakasukuera nana Jonathan Moya, nana Chombo. Mati mapedza here madhoketsa evanhu corruption aya. Itaitika vanhu corruption kamuitai busy kane vanhu corruption ava.